Hello guys, da kutendai nesupport yamuri kupa pathis channel. Tava mu2k subscribers. Nokutendai nekusapota kwamuri kuita guys. Rambai makadaro. Pasina imi guys ina handipo. Saka ndokutendai zvisingaiti. Ndokutendai chose. Nyaya iri panapa yakamira yakadai. Hanzi rakavashura pamabiko emuchato kuIraq apo mubiki akawira muzi bhodho raive rizere supu yaikwata. Guys, ndo zviri kuitika kuIraq. Nyaya yachona ndichangoiverenga. Zviri kunzi mubiki uyu akamhanyiswa kuchipatara cheDohaki kunorapa kutsva kwaanga aita kwakanyanya akanofira muchipatara. Mubiki uyu aive nemakore 25 ekuberekwa. Aive nevana vake vatatu. Mudiki wacho aive nemwedzi mitanhatu. Chiitiko ichi chakaitika muhoo yemuchato waHezo. Mukadzi uyu aigadzirira kudya kwemanheru kune vaenzi vanga vauya kumuchato. Munguva dzaaibika akatsvedza ndokudonhera muzibhodho. Chiitiko ichi chakakonzera kuchema kukuru muKurdish neIraqi. Ndo nyaya yachona guys yemunhu akadonha akatsvedzera muzibhodho raibikirwa supu. Kwakukuvara akazondofira kuchipatara. Guys, vanhu vari pamafaro. Then mafaro aya ozopedzisira apinda mukuchema. Zvinhuwo pakafambawo sataniwo akavhiringidzawo vanhu vaifarawo zvavo. Saka guys, ndo nyaya ndangouya nayo nchida kuti mungohwawo zviri kuitikawo kune dzimwe nyika. Ndichitenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati guys, nchiti hapana chekumirira. Kana wangonakirwawo nethis channel unongosubscribe then wobaya notification bell kuitira patinouyazve zvakare nemavideos usadarikirwa. Thank you guys. Like a Hellcat.